Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Aiwa, zvinotendwa, zvinokudzwa. Handitika nyaya yandiri kufambira zvamanje manje hanzi after 44 takanodongorera mu 45 years tawana kuzvitonga kuzere. Aiwa, mune dzimwe nzvimbo muZimbabwe dzaisatomboziva kuti kune chinhu chinonzi magetsi. Ichokwadi. Muharare anombouya, kune dzimwe nzvimbo anombouya achienda, but kune dzimwe nzvimbo dzisingatombozive kuti kune chinhu chinonzi magetsi. Pakashata. Saka ndonyaya ndakubatira zvamanje manje yandoda kuti tipinde tiongorore titaure nezvayo. Handitika hanzi Chirowe village in Bikita. Aiwa, 44 years kusina kana mwenje, vachishandisa makenduru, vachishandisa marambi, vachishandisa zvinhu zvakasiyana siyana, but zvino izvi aiwa yangova ngwengwengwe. Magetsi aripo, anouya achienda zvawo, but apo. Handitika. Saka ndiri kuti ndisandapinda munyaya iyi. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndodziripo apo. Kana une bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze, ndibate futi pasame number ipapo. Nyaya dzacho toita sei? Tinodzifambira. Handitika. Kana uri mugari wemuSouth Africa, uchigara muSouth Africa, une kabusiness kako kauri kuita, bata vakomana vakuregistere kambani yako, ite mapepa, usaswera kutsomana nepolisi, nekuti chinova chinhu zvakashata kugara uchita sei uchitsomana nepolisi nekuti uri kushanda usina mapepa akakwana. Handitika. Saka bata vakomana, namba dzavo ndo idzo dziri pasapo. And then tikuti futi at the same time, kana uri mugari wemuSouth Africa, Botswana, Mozambique, chero kwauri, kana uchida kuvhura an account yeFNB, aiwa bata Maikoro, namba dzake ndo idzo ndo dziri pasapa. Handitika. Mumutaura kuti aiwa, hanzi naDJ Holly, iwewe ndio munhu wacho anokwanisa kutiitira sei, anokwanisa kutiitira zvinhu zvacho zvomva zvaita sei, zvaendeka zvichienda kumberi. Right, panapa ndine post yaiswa neZBC online. Zvaomo zvazvo, but post yacho ndiyo iyo iri apa. Iri kunzi hanzi villagers and school children of Chirowe village Bikita celebrate the coming of electricity in their community. Mawana. And the courtesy of Second Republic. Pakashata mawana. Ameno tumuneono senyai kuti ZBC national broadcaster inozobudisawo nyaya yakadai so. Havasi vakuda kumakisa hurumende zvine shaini here nyange zvikanzi Third Republic or Second Republic. 44 years baba, vamwe vanhu vasina magetsi ozosvika zvamanje manje. Handizivi kuti unoti chii nazvo. Siya comment mucomment section, wotaurawo maonero ako, wotaurawo mafungiro ako, but ndoona kunge tumwe achievement tofanira kunge kusataurwa, tofanira kungonyararwa, zvongoitika muchivande. Handitika. Handizozivo zvangu. Saka ndoda kuti ndikuverengere macomments anga achitaurwa neabiwenyu. Vanhu vacho vanenge vachitoda. Very sorry. Vanhu vacho vanenge vachitoda zvekutodaro. Right, saka rega tipinde mucomment section tione kuti how far. Zvikanzi, I'm very interested in knowing the pass rate of the school children
especially girls, before passing my comment. Alright, what I did, I was supposed to play you a video, but the video renchari player risina sound nenyaya yemacopyrights. Aiwa vananga vachitamba, vananga vachifichuka, vachirembenyuka. Aiwa mawan. Rega tonoti tinowina herapo. Right, rega chidai so muzvionere mega video vana vachita kurimbinyuka baba. Aiwa papa chitambwa baba. Papa chitambiwa. Right, iro ndo video racho iro riri apo iro muri kuzvionera mega. Vanhu vachitamba vachipemberera kuuya kwemagetsi munharaunda mavo, mudunhu mavo, kuti aiwa tawanirwa nyasha, tawana chii, tawana mwenje. Aiwa pari kufariwa baba, pari kufariwa. Mazvionera mega kuti papa chitambiwa, papa chifariwa. Saka ndo zvanzi neuyu ndoda hangu kuziva kuti pass rate yevana ava yakamira sei. Ndisati ndaita sei, ndapasa comment yangu, ndisati ndataura hangu nekuti ndogona kuzotaura zvimwe zvinhu zvisirizvo. Saka rega nditange ndaziva kuti chii zvakamira sei handiti. Saka iwo hameno tionoti chii, isawo comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, toona kuti zvakamira sei handitika. Zvikanzi that this happened is said, but even worse that ZBC online saw it fit to post in the year 2024. Hey, and ZBC yaona zvakakodzera kuti iposto zvinhu zvakadai so mugore ra2024. Ndo zvandambotaura kuti dzimwe news idzi dzisiri news idzi. Ameno kuti iwo noti chii nazvo. Mafungiro nemaonero andasei anosiyana handitika. Zvikanzi ndo pazvito, hanzi ndo pazvatoitika. What matters is vanhu vari kufara. Hanzi vanhu vekubikita vari kufara, hatisi pa competition with any country. Uyatotaura kuti hanzi ndo pazvaitika ipapo. Saka chine basa ndechekuti vanhu vekubikita vari sei vari kuhappy, vari kujabula. Saka imi zvamakutotaura zvese ratoo drama. Ameno tichi. Zvikanzi what are you trying to say? Chirungu chacho ndachiona hangu, ndangoverenga zvangu but chakachikoka baba, chakachikoka. Zvikanzi naElias, why are you politicizing everything as if electricity is free? Alright, aiwa electricity asi mahara inotoda kashagi handitika. Zvikanzi takutonge susu mazimba tisiri kubhadhara chii, tisiri kubhadhara tax, but vanhu vari kubhadhara chii, vari kubhadhara tax. Ndemumwe uyo ane maonero ake nemafungiro ake akaita sei akasiyana. Zvikanzi this is so sad. Those kids and villagers are being brainwashed to think it's something to celebrate for, but in actual fact it's indeed the responsibility of the government to do so, and the government took far too long to work. Hanzi vana vari kunyeperwa, vari kubhaiswa kunzi aiwa achievement. Aiwa hanzi ritori basa rehurumende, ende hurumende yakatotora nguva refu isati yaita sei, isati yazviita kuti zvinge zvaita sei zvaitika. Saka ivo vari kutofunga kuti aiwa taita sei, taita an achievement. Ndo matauriro ake, ndo maonero ake. Hameno tiwo unozvionawo sei kuti zviri kuitika izvi bo here kana kuti bo here. Zvikanzi that's nonsense. Why abusing those school children? Is it a favor for the government to provide a service? It is the government obligation to do so, to do that. There is nothing to celebrate providing electricity after 45 years of independence. Half a century after the so-called independence.
vanhu vacho vanenge vachitoda and vanhu vacho vanenge vachikanda matombo baba. Vane maonero akasiyana, vane mafungiro akaita sei akasiyana siyana. Handitika menoti zvakamira sei. Isawo comment yako kana une chekutaura, tonzwa pfungwa dzako kuti uri kuti chini. This was supposed to happen 40 years ago. Nothing to celebrate about. That's the government's work to do to the whole country. Hanzi hapana kana chekupemberera. Ibasa rehurumende rakafanira kutoita handitika kare kare, and vanofanira kuzviita munyika mese. Zvikanzi after 44 years this foolish government, yesh, vanhu vakatotsamwa sekuru, vakatotsamwa sekuru, havasi kufara. Hanzi this foolish government, hey, ndichazozivo zvangu zvaakutaurawo nyaya dzake dzemusoro wake. Right, ndo nyaya yanga ndingofambira zvamanje manje, yanga ndangoya nayo kuti ndikuratidzei, ndikuonesewo zviri kuitika kunzoku kune kwaane magetsi. It's a big achievement. After 45 years, taane magetsi okubikita handitika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngasangane mchi mu video rinotera.